zvakawanda kusanganisira chepachinhoi icho machionere pachannel sabyo ingopfapfaidzai chekutangisa nacho hatina nguva. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekudzodzera dziri kuitika matima nabose enyika ino muri yeZimbabwe. Nyaya ndinayo panapa inyaya yepachinhoi. Pachinhoi pane nyaya yekuti izvo kune mukadzi ari kuchema achiti vedu weZimbabwe ndibatsirei. Handizivi ndingaita sei. Ndakaridanina nemurume ndiri mukomana musikana ndokubva ndaroorwa tichibva taita mwana vedu. Kutaura kuni kuti tine vana anokona kuita ivo vaviri. Vana vaviri zvinoreva nguva nekuti vana ava ahasima twins. Vana vakazvarwa mumwe nomumwe mudumbu rake kureva kuti nguva yemakore evana ava inoreva kuti nemurume uyu tagara nguva tiri pamwe chete tiri semurume nemukadzi. Asi zviri kuitika panguva ndezvekuti ndibatsiri vachikonzero imba indinoida asi zviri kuitika zvacho mahwani kwandiri handichazivi ndorarama sei. Chii chiri kuitika kumudzimai wekuchinhoi? Murume uyu akaita girlfriend. Aita girlfriend anoti akabuda nevana anoenda kunovasiya kumba kwegirlfriend. Ivo amai variko. Girlfriend rinototora vana ava rovagezesa rovachinja hembe dzavabva dzakuna mai vachona dzosara ikoko wodzorera vana vakapfekedzwa dzimwe hembe nyowani Okay, dzadzobva dzasara. So vari kuti hembe idzi hadzidzoki kwatove nehembe dzakawanda dzinosara dzisara ikoko. Vana vanototi takati mama takatiri kwa mama. Mukadzi akabvunza murume anoti siyana nazvo dzimwe dzenguva hama yangu unozviziva sei. Kukana iri hama yenyu ndiri muroora wezvikwadi. Muroora anozivikanwa, muroora akabhadharwa, muroora anozivikanwa nehama. Chinondikwanisa kunoona munhu wechii vana ndio vanozvitaura vachiti ivo nokuti pavana apa pane 9 years ne4 years vanototaura kuti ivo dedi patinosiwa tichidya vanenge vaina mama muimba makadai. So amai vari kuti ndakutya kuti ndinogona kukwadzirwa vana vangu kana kuti vana vangu vachapiwa zvinokuwadza vachiuya kwandiri. Asi chandinoda kutaura pazvinhu zvese zvandiri kutaura izvi ndezvekuti imba yangu nemurume wangu ndomuda ndofanira kuita sei panyaya yakuitika ikuti vana vangu vanoendeswa kumba kwegirlfriend. Alright, kana vachiti baba vari kutora vana vachienda navo kumba kwegirlfriend vosvika vogezeswa vanenge vasina kugezera kwanenge vabva vanenge vakatogeza kana kuti vanongotorwa nguva yekuti amusati mada kuti vana vageze masikati paya muchiti kana time yakwana tinovageza vongonzi nyamu woendeswa kupo wosodzoka kageza. Right, zvaitika kangani zvekuti vana vanoenda vogezeswa vobviswa hembe dzavanenge vakapfekedzwa vopiwa kahembe nyowani zvaitika kangani? Zvaitika katatu. Hembe dzinenge dzabviswa vana dziya dzavanenge vakapfeka dzinozowacha dzodzoserwa here kumba futi kana kuti dzinochengetwa namainini? Dzedze dzasara kwamainini dzinogara ikoko hadzisi kudzoka. Alright, ava vakatora vakapfekedza dzimwe dzinoenda futi kunosara ikoko voya futi vane nyowani. So ivo vari kuti handikwanisi zvakare kudzokorora kupfekedza vana ava hembe dzavainadzo nichiziva kuti kwadziri kubva uku kumba kwechikomba. mati vana vakura sei? 9 years ne4 years. Yes. Vari vanai? Lese boys. Boys. Vana vanototaura kuti mama pataenda kwa mama tapiwa chikafu. Yes. Mama na daddy vanga vari murumu mavo. Isi tichidya. Ende daddy vanoti kwanza ndi mama venyu. Ndi mama. Saka mama vakuru vakambotaura here nana tete hanzvadzi dzemurume wavo vakatoendesa mashoko kwanzi baba vanoti kwanza handidi nyaya dzisina basa ene. Vana pane akadzoka achirwara here pane akadzoka akakuvara here chii chinoratidza kuti vana vasikubatwa zvakanaka inge unotiwa vakageza wani. Zimbabwe muri kuchinzwa chiri kubva kuchinhoi munoti kudiniko nacho mezvo tozomira sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndambotaura chekuchinhoi mukoma KB ndochitaura chimwe chacho chekuchinhoi chakamira sezvizvi muri yeZimbabwe. Kune murume akarwara arwara kudaro achibva atakurwara chanambotaura checha chandataura ndechekuti kune murume akaroora mukadzi uyu ari kuchema nekurwadzwa achiti iyo zvandiri kugara nemurume wangu ndave nemakore chikonzero ndine vana vaviri zvandine vana vaviri murume wangu anotora vana vangu 9 years ne4 years ovha abuda navo pavanodzoka vana vangu vanodzoka vakageza vakachinjwa hembe dzavanga inadzo dzinenge dzisisipo. Ndobvunza vana vakasvika pakundudza kuti mama tinenge tiri kwa mama vapi? Ukabvunza murume anotisiyana nazvo kutaura kuti kwasiri zvakave katatu vana vachiti vakabuda dzimwe dzenguva kumapasti 1 pai kana kumapasti 2 uchiti vana vachipedza kutamba yangu yekuti time ndozogeza vana vorara mune zvakanaka vasina tsvina hembe dzachinjwa vanongotorwa voenda vachinochinja hembe vachibvako.
kusvika mukadzi aziva kuti izvo igirlfriend yemurume nokuti vana vanotaura vachitiwo aiwa baba vanoti isusu ndimhama venyu patinenge tiri ipopo tinogona kusiyiwa mukitchen tichidya mama vanenge vana dhedhi mune imwe nzimba. So mukadzi uyu ari kuti mhuri yeZimbabwe ndapota zvangu murume pandinomuudza anondiudza inini kokana iri hama unoda kuizivirei. Ini ndiri mukadzi akaroorwa zviri pachena, ini ndiri mukadzi akaroorwa akawanikwa iye mukwasha anozivikanwa, ndiri mukadzi chaichaiye handisi girlfriend. Sei ndine dzimwe hama dzandinovanzirwa? Ko vana vangu hembe dzinenge dzasara ikoko hadzisi kudzoka, dzinenge dziri ikoko. Chandakutya ndechekuti vana ava vanogona kukuvadzwa kana kupiwa zvinokuvadza inini. Ndoramba here ndichiziva kuti vana vangu vane kwavanoenda iri girlfriend yemurume. Ndoita semhuri yeZimbabwe ndikamuti chii anotisiyana nazvo hazvina basa. Hama dzake dzazama kutaura zvinonzi zvine inemi, kwaivo vana vacho vari kudzoka vachirwara here, vari kudzoka vakuvara here, inge vanenge vakatogeza vakapfeka hembe dzakachena. Ko munorwadziwa nei? Baba Isabel, mudzimai uyu ane V11 yekuti mudzimai anoenda kunogezesa nokuchinjisa kavana hembe igirlfriend. Igirlfriend ende vakatonzi nevana 9 years. Handi tinokuratidzai mwana kanzi iwe namtara kia rega timbonzwa kakubva kuvadiwa vateereri musakangana kuti manje tichakuendesai kumufakose uko kunenge kuna Rabson Umali ndokwari kubroadcasta ari nhasi chirongwa kamalonje. Saka rambo yemakabata kachimuti mufakose hoyi maranana ari kupi? Mudharamandebvu Godi Magome pamatapi. Mudharamandebvu Godi Magome pamatapi. Parisei apo. Tinotenda. Tibatsire tinzwe chepachino ichi. Chepachino icho babawo gawo. Babawo wakajaizwa wakajaira. Munofunga kuti igirlfriend here iyo? Igirlfriend kuno vanhu vakadaro. Vanhu vakaita sei? Vanhu vakaita semunhu iyeyo. Upi murume kuti girlfriend? Girlfriend irorero. Ayo but girlfriend aingabateka vana kuvagezesa nokuvachinjisa hembe nyowani asina kupiwa kamvumo nemurume uyu. Murume ndiye anenge akatosanga kutaurira girlfriend irorero ndandikutizira kumba kwangu ka. Mukadzi wangu hagoni kugezesa vana, hagoni kushambidza vana, ndomupa zvese but inyaya yekuti iye haakwanisi kushambidza vana vangu. Saka ini ndabuya nevana vangu soashamba ndodzoka naye kuti ndite umuratidza kuti vana vangu wanda kuti wadosvika palevel ipi yekuchena. Saka girlfriend akangofanira musikana webasa ka? Mungabatsire sei ka amai ava? Amai ava chandovabatsira ka ngavaonesane nemurume uyu kuti iye nezvake achikuwada here kana kuti iye nedzimwe hama woonesana vari pamwe chete nedzimwe hama iye murume wodecida zvaari kuda kuti ada girlfriend here ada mukadzi wake. Okay. Oenda pamberi nemamwe matano. Nopanga paya mukadzi uyu anogona kupedzerwa nguva kana kuti anonga arunza wega ugai here. Aiwa tinotenda maitaba iro hanzi riri kushandisira murume uyo mushonga. Saka mudzimai uyo ngangwarire kupfudzirwa chero nguva ingoti makadiniko. Nani ngoti baba vadhemu vane usiri nekungoza munhu chokwanisa takuda ratila kusiba zvino. Asi muri kufunga kuti mudzimai uyo igirlfriend here ari kugezesa vana? Ndikusoda kuti varume vangu madositokwanisa zvione here but ungakuudze zvandikuti action tokufunga wega. Varume vaita sei? Vane unhu wakashata ndikukuita action tisinge wega. Kuvaita unhu wakashata hweinai maiguru? Ndenda ndinokuudza munhu kana munhu asingagoni kuti neimba musigona pakati. Nyari panapa ndeyekuti hanzi varume kana mudzimai wako pane zvasingagone wadi kumubudira pachena, wadi kumuudza kuti izvi ndo zviripo. Yes. Kwete kupinza sabu mwasatabuda mground vanowandisa vana tete hanzvadzi dzemurume uyu dzakaudzwa vakati kudini zvikanzi chamuri kusora pavana vachi kana vachidzoka kubva ikoko vakachena inga vakarongeka vakachena vakageza ya pakaipa. Regai tione kuti hanzi kudiniko kanyemba kanyemba nabhosho baba avo vakajaira nemanga
hanzi baba avo vakajaira nhema ngavanozvara waone mukadzi iyeye ndinonzi Loveness Kaduku pachuru mhanzu rutandira right. Regai katinzwe kuti vamwe vanoti kudini tibatei pa 0713 938 538 asi pari zvino akebhechi andiri kutanga nacho handina kumbogara ndakuudzai nezvacho nyaya indinoti paka kadoma chako kadoma chiri kuti kudini ndinzwirewo mhuri yeZimbabwe mapurisa vanobata vanhu manesi vanorapa vanhu vamwe nevamwe veparedhiyo vanotsudzura asi zviripo zvino zvanototipirwa nevanhu kuti pakutsudzura paipai mukadai soti tinofara mapurisa ivo pachavo vakwasi kuzadzimwe nyaya dziri kutika dzimba dzedu but tikanovatipira vanogona kutibatira mbavha ichokwadi inova kuti vanhu kushanda vese inzwai mhuri yeZimbabwe nyaya iri pakadoma amai vari kuchema inzwai nyaya ikaitika pakadoma pamba pana baba naamai nemwanasikana ane 7 years dzekuberekwa grade 2 right. Amai vabuda pamba vane kwavaenda nguva diki pasina kana 30 minutes vanga vafonerwa nzvimbo inokwana kuita 3 kilometers kubva pamba pavo nekwavakafonerwa kunzi uyai kunoku kune mwana wenyu. Mwana wangu upi? Isabel. Mupai phone mwana wangu regai ndiuyi but mwana ndamusiya manje but kwava kutaura uku anga kusvika ngwai zikanzi aiwa kana mazwa kuti ndiye uyaishe amai yesu mwana uyu akapinda mushopu mukoma KB muzvitoro zvihombe zvinozivikanwa kuti zvitoro zvihombe kwaita kuti masupermarket tumashopuka mabig supermarket aya asikashayiko mumadhorobha mahombe ndobva apinda ndokutanga kupusha trole yake mwana uyu ari yega 7 years musikana atanga kupusha yanga yakaloda vanoti ivo vanoshanda muchitori ichi kubva gore rino richitanga nhamba yavakaona yevanhu ichipusha chinguro chakadaro inogona kusaverengeka anogona kunge yari pamusoro namba 2 kana namba 3 chakaloda ende mapushiro aichiita chaimuremera asvika patiwo akabvunzwa kuti zvinhu zvavapusha zvemari yacho unayo zikanzi handina unani ndiri ndega yesu vabereki vako vari kupi zikanzi vari kupa vari kumba vari kuziva kuti uri kurongo zikanzi kwete unoziva namba dzamai vako dzabereki vako ndobva apa namba dzamai ndobva wafona okay amai vafonera kupi vafonerwa amai ndobva vakafonerwa zikanzi mwana ari kurongo amai vachibva basa vapasi vakananga kushopa ndobva vasvika zikanzi honai mwana wenyu chinhu chaari kupusha chii mwanangu mwana uyu amai vachifamba naye vamutora vakati saizi yake kunyangwa vachipusha zvinhu atingagona kuti aba sizvo zvinhu zviripo but torai mwana wenyu muende naye amai vachifamba nemwana vachigara naye ndokumutarisisa ndokuda kuti mwana uyu pane imwe step yaari kufamba nayo isiri step yamasweza ana mai vanoziva vana ndobva kuti mwanangu uya kuno ndokumutarisa vatarisa mwana ndokuona kuti mwana anenge akakanganisika akarepwa ndokutora mwana ndokuenda naye kukiriniki vaende kukiriniki sikana manesi anga ariko ndiri kukumbira kuti amai mubuda panze imbowayaiwai zvemaminesi toda kusara nemwana ndokusara nemwana ndokutarisa mwana ndokuona kuti mwana akaita sei akarepwa but marepero akaitwa mwana haana kurepwa one day aitambwa naye zvishoma zvekuti akakwanisa kusvika panguva yeumai asina kutemecheka asi hachisiri manda okay manesi wabvunza mwana uyoyo kusvikira mwana ataura zvese amai vachibva vashaidzi vadzoka amai vadzoka unobvunza kuti amai makasununguka here kuti mwana wenyu ataure zvakaitika paari makateerera zvikanzi naamai ndokusaka ndauya kuno ende zvamaita nawo muexperience nebasa renyu nokuti mwana wangu ndamurova kasingaperi mwana haana chakwanisa kuita nababa vake tese asi ndati ndikada kurova mwana baba ati usarowe mwana ndikada kumutuka ati usamutuka ndikada kutaura naye kuti usamanikidza mwana anoguma ataura zvisiri izvo okay so kutora kutoitana mwana kunoku ndauya naye ndega kuti mundibatsire asi vari ikoko baba vakafona zvikanzi uri kupinde mwana kana achiramba kutaura ndikuda kuenda naye kucheguto ndanza kuti kune vamwe kuda kutaura nevana zvekuti mwana anosvika ataura asi amai ndipose pavataura nemwana vaona baba vachibisa kumaziso mwana achibva ataura zvikanzi baba ndo vakandiita zvinezvi asi baba pavakandiita zvinezvi mwana uyu kuchikoro madzidzisiro akaitwa mazita enhengo dzakavanzika vanoti iwo inonzi don't touch ndo language vakashandisira maizvauzvo vachiti zvaita dhedhi vangu
vaiti vakapinda mandiri vaibata dontashi voendesa kudontashi yavo vaendesa kudaro vakapedza kudaro vonditora dontashi yavo voti ndiise muromo mangu vadaro vane zvaibuda mavari vonditi mwanangu medza nokuti ukasamedza ndine nyoka yangu iri muromo inokuruma havana kuita nini zvakahwani kudaiso vane nguva yakareba vachita neni baba asi vaiti ukangozvitaura chete nyoka iri muromo inokuruma mwana sekutanga uchibvanzi enda zvikuru chibo chipatara chakati ndobva vaenda kusvika kuna dokta achibva shedzera kuti manyorero andiri kuita panapa mwana uyu akakanganiswa kunonzi kukanganiswa ndokaitwa mwana uyu saka inini ende yakumapurisa ndobvaenda pane mekambari pamapurisa vaenda mekambari mapurisa vanoti mapurisa andakasvika vanga vasinga kutora baba nguva iyoyo ini ndega nekurwadziwa ndakaenda muoffice yaofficer in charge ndikanochema ndichitaura nyaya yangu officer in charge vakashedza mapurisa akati right now wonai zviri pabhuku wonai zviri pakadhi wai muchitsika-tsika ende mutora munhu baba vachibva torwa baba vachibva vakandwa mukati vakandwa mukati baba vachibva vatsvaga loya vatsvaga loya zvikanzi no apa imbomira ya so baba vapinda mukati hama dzababa ava dzichibva dzauya kunani kuna mai ava kuti marege yekuti nyaya itaurwa kunze mudzore mungorivhesa matiri nyaya idzoreka zvikanzi naamai ava baba dai vaida tichitaurirane panyaya yemwana wedu ndakarova mwana akasingaperi ndichiti mwana ataure iri nzira yekuti mwana aite sei ataure but amaba vangu achiramba uyezve vanga kutotora mwana uyu vachida kumuendesa kuchegutu vari vega mwanasikana ini namai ndiripo asi mwana vakumubvunza mukama KB mwana anoti iye mama ndichibva kumba ndichienda kushop E kudhorobha kubva kulocation ndakandine munhu aitaura musoro mangu kuti ndengifamba sipidza rufamba naye shoma ndengifamba sipidza rufamba naye shoma chipinda mushop zvese zvakaita mushop aiudzwa kuti chitora chiita so kufunga kwa mai ava vari kufunga baba dzimwe dzenguva vaida kushandisa mwana nemushonga ende ndifunga dai akaenda patiu pamwe aitokwanisa kutobuda akatakura zvinhu zvichienda nekushandiswa saka iko zvino zvibaba ava vakabatwa mangwana ndipo pauri kupinda mukoti matare edzimhosva so amai vari kutaura vachiti ivo zviri kuitwa nehama zvokuya kwandiri vachitira unotora nyaya iyi idzoke murume uyu abude panze wongu murume wangu zvaakaita zvokubata mwana wedu ndizvo here kuva imushandisa chii chataura munzeve dzake kuti anopinda mushopu kukana dai aibatwa akasungwa aita mhosva ndiani iye ari mwana wangu pamuchiti naivo ndofanira kuti ndiite sei pane zviri kutaurwa nehama dzemurume dziri kuti munhu abude mukati nditaure nyaya isiriyo mwana abude hama dzemurume ndo dziri kuenda kumudzimai uyu vachiti madii kutaurirana itaika kuti murume abude muchizarira marume muzotaurirana ari kunze apo baba ava vakabata mwana chibharo mwana akakanganisika grade 2 7 years ya zvakaoma baba ava vane mhuri yakuda sei nemudzimai wavo no vakataura mwana uyu ndione kataura nezvake andakubvunza kuti mhuri yamuna yayo yakakura sei but mwana wandikataura nezvake ndiye mwana wavaina ayo asi kazhinji anogona kunge ari pakati pemumwe kana ari yemukuru kunogona kunge kune mumwe pakati pavo nekuti makore acho anokodzere kuti kumberi kuve nemwana kana mashuru kuve nemwana mwana wavo here baba kana kuti mwana wavo baba ava nemukadzi wavo mwana wavo baba ava nemukadzi wavo ya zvakaoma zvinonzwisa tsitsi baba Isabel kumakendi hai regai timbonzwa kauti vedare vanoti kudini 0713938538 0713938538 muri kunzwa ka icho chekukadoma mati kudini hama dzababa dziri kusvika ka kumukadzi uyu vachimudza kuti madii kungotaurirana madii kakuenda kumatare edzimhosva munobudisa kamurume uyu kuitira kuti mutaurirane ari kunze hei chokwadi apo baba ava vakabata paka hey kadoma musengezi right musengezi ichekuti mukati menzvimbo yemusengezi mukoma KB yange iri bata wabata nezuro ndiri kukati mekutaura naheadman ari mukati menzvimbo yemusengezi achiti zvatiri nazvo panguva ino zvina kumira mushe pane mwana akaenda kunotamba pane mumwe musha paitamba nemuzukuru wepo baba vepamba panosekuru ava ndokubva vashayiwa mari yavo inokwana kuita $60 right
Vashaiwa mari iyi zvikanzi mwana uye wepa next door anga achitamba nemuzukuru wangu ndiye aba mari kwete kuti vakamuona achiba nenyaya yekuti asvika panapa ndiyaita sei ndiye aba mari. Baba vachibva vati inda kuenda kumapostori ndokuenda kune mamwe maziyoni vakasvika kuti ndiitire munamato ndobva itirwa munamato ndokubva vatora hembe yemwana uyu mwana mukomana uyu vachibva vaenda nayo kunzvimbo yatinoshevedzera kuti iyo kwen'anga ndobva vaenda nehembe iyi kune mwana vaende nehembe yemukoma KB vachisvika nehembe iyayi ndokubva vagadzirirwa pahembe iyi mwana uyoyu akatorerwa hembe achibva tara kurwara but kurwara kwakaita mwana uyu haisi nyaya yekuti ndiye akaba mari asi kuti ndiye ane hembe yakaendesa kun'anga right then oroshi will benefit wakachiwemba kemene kyasha ile tefo tikutukane saka tiitese zvadaro baba pati mari iyi yakazonhongwa nevamwe pa next door kama nakadiki kanhonga mari iyi ndobva kati kuna baba 20 kama kuna tete 20 iya mwana achibapiwa 20 mari iyi ndobva shena achibva vachi nguva yachikwa mari iyi uku mwana akuita sei akurodwa pakubuda mari kuti mari yakanhongwa nevanhu pa next door nemwana uku mwana akataka kutorwara ndokubva vaenda kwa headman achibva ati ndozvakaitika izvo aende kwa headman vanhu vane mwana ari kurwara ndobva ita macontributions ndobva vaunganidza mari inokuanda 60 years ndobva vanopa murume uyayo wokuti ndabirwa mari iyoyo ndobva agamuchira agamuchira ndokubva vati honaika tauya nemwana wedu muri kuti akaba mari yenyu saka tiri kuti mwana wedu ngaachite sei ngaachipora handi kuti mwana apore mwana achapora ndobva zvazobuda manje kuti mwana mari iyi yakanhongwa uko vanhu vakanhonga mari vave vakatoda nawo kwaheadman vakatara zvichekoro zvikanzi mwana wedu akanhonga 60 years yange deke izvo ichibva kuti ndo 60 years yechi yemurume uyu apa murume uyu atabhadharisa vanhu mari akapiwa apo aenda kuchechi ndobva aenda kuganga ndobva anogadzira mwana dare reheadman rikakwanisa kuenda kune vechipostori vayo kunovabvunza mapostori vakashevedzera kuti wangu takabikwa pano tikatora ivhu asi ivhu redu rikatora izvozvo takagadzira tichiti munhu anenge akaba mari anorohwa nehana wenu munamata hurai okay vabvuma right hembe kuti vanhu vazive kuti hembe yemwana uyu yakatorwa muzukuru uyayi wasekuru ava vakatora hembe yemwana uyu yange yekutaurwa nemuzukuru wavo achiudzani vanhu kuti sekuru makatora hembe yabhururu wangu muchiti ndiyaba mari asi bhururu kudai angakaba mari yemwana wenyu mari yenyu nenionekadei nakashika mari hana mbotora mari sekuru vakada kudzika mwana pamba mwana akasvika pakunhonga chidhina akatema sekuru ava sekuru vakatombofa mahafu achiti amundimanikidza kuti ndirambe kuti makatora hembe yemwana uyu makagadzira so mwana uyu nezuro akafa afa denorosh mwana ane hembe yakatorwa achifungidzirwa kuti ndiye angatora mari akafa afa so nezuro mukoma wangu yanga iri nyaya yekuti ngaendeswe kwaakafira avati ngaende uko ngaendese kwaakafira so pari zvino zvemukoma kepi ndakasiya kuri kudzorera chitona pari zvino tamira kuti nzochaita sei asi headman ichitaura navo vanoti iwo nyaya iyi ndakaendesa kwamambo kwazvengezi saka mukati mekugadzira umu kana munhu wabirwa vaivai kana kuti uri kuti mukadzi wako ari kuita chifambi kana kuti mumunda mako wakabirwa wawafungira kuti ndiye ari kuba ndiye unotorera chinhu chake uchigadzira rekanotema nedemo kana kuti unongogadzira mushonga unobata ari kuita mhosva ndinoita sei zvakaitwa kumusengezi ndizvo here kunotora hembe dzemwana dzinogadzirwa nenyaya yekuti ndiye aba mari musati waziva hauna kuona mwana uyu matanga akura sei 17 years ari mukomana atori nababa vakafa vabereki vakafa hapo ndipasekuru vari kutochengetwa munhu akanotora hembe yemukomana uyu ndiani ndiwo sekuru vari kumuchengeta sekuru kunyengeta mwana uyo ndio vakanotora hembe yeshamwari yemuzukuru vari kuchengeta vachiti izvo ndiye bhururu wako ndiye aba mari panapa nekuti sekuru vavo vakabirwa mari
vane muzukuru vanogara naye pamba asi muzukuru uyu anotamba nemwana kuma next door mwana uyu paakauya pamba achitamba pamba apa sekuru vachibva vati shamwari yako iya muzukuru wangu yangu chitamba naye panapa ndiye abachi asi muzukuru akazodza vana vakati aiwa sekuru vatitora hembe yeshamwari yangu vachiti ndiye akaba vachibva vaendesa kun'anga ende chokwadi sekuru pandiri kubvunzira ndepekuti ndiwo here vakasvika kumba kwemuzukuru kweshamwari yemuzukuru vakanotora hembe vakatotsvaka nziye kutora hembe achibvatora hembe ende hembe iyo yakatooneka kuti kumba iko ende vakanoigadzira kusvikira mwana nhasi afa ende pavakaripwa mari yavo vakatonzi tiri kukumbira kuti mwana achida sei achifapa vakanzi achaita mwana achibva afa zvakaoma muri kunzwa chiri kubva kumusengezi icho munoti kudini nezvakaitwa nasekuru kuenda kunotora ka hembe yemuzukuru wavo anditi shamwari yemuzukuru vachifungidzira kuti ndiye akatora kamari vakanogadzirisa mwana uyo akatanga kurwara pakatozoonekwa kuti aiwa mari iyi yakatonhongwa yanga yatorasika apo vakatobhadharwa mari yavo futi asi mwana afa zviri kunzi narudo ndiri pamanyame kwazisa kune mutwini wangu ndinonzi Rufaro ndiri pamanyame kwazisa kune mutwini wangu Rudo vakomana izvi hazviite ndabatikana ndiri kunzwa chirongwa ichi mukombi ndarwadziwa hapana chokutonga apa baba avo ngavaite sei ngavagare mukati ngavagare chizarira ikoko kuchitokisi ikoko zvinorwadza baba Isabel mwana wako nyakubereka 7 years 7 years kumuita mudzimai zvaita sei kudai vanga vachidaka mudzimai vakadii kuenda kunotsvaga mudzimai kunze ameno rekatinzwe hanzi sekuru vaita sei ava zvakaitwa nasekuru avo vekutora zvakaitwa nasekuru avo vekutora hembe yeshamwari yemuzukuru vachinogadzira avo mwana achizofa vanoda kuchachangiwa nanchamuura munyu hazviko izvo ndinonzi Valentine Chigango supporter yeLiverpool zvinorwadza chokwadi unongofungidzira kuti ndo zvaitwa uyu mwana uyu kuti uyu munhu ndiye atora izvozvo ndiye atora mari yako vanotora kahembe unogadzira alright wagadzira kudaro kana wabhadharwa mari yako back wakadii kuenda kune munhu akakubetsera kuitira kuti aite reverse madhiri mwana apone kana ndimiwo baba Pati na baba Isabel vanhu mukati hama dzababa avo dzinofanirwa kakusungwa futi dzikaramba hanzi dzikaramba dziri kudaka hanzi dzikafurira amai vemwana akakanganisika hazvina kusiyana nokuraya munhu ndinonzi Prince Gezani padombo shava paMore Life ichokwadi hanzi hama dzababa avo dziri kufurira nokudza amai kuti itai kuti murume wenyu abve mukati mutaurirane ari kunze vanofanira kakusungwa vakaramba vachinotaura mashoko akadaro kuti amai vaiti vakareperwa mwana nemurume anotsigira kubatwa chibharo naye Degree Mashumani ndinonzi Kamusana Mr. Kamzi UK hanzi UK Urungwe Karoi hanzi anotsigirwa kubatwa chibharo naye Degree Mashumani ichokwadi ndo zviri kutaurwa panapa namukoma Kamusana Mr. Kamzi vari UK Urungwe Karoi kuri seko nhasi inyaya isina kumboreba inyaya pfupi yakaitika mukati menzvimbo inonzi Lower Gweru muLower Gweru mune nyaya yakaitika yababa vakafa asi baba ava mhuri yeZimbabwe baba ava vakaita mukadzi wavo akafa achidzisungirira ndokuita mumwe mukadzi wechi2 ndobva amwa poison ndokuita mukadzi wechi3 ndobva amwa poison ndokuita mukadzi wechi4 achibva afa nepamuviri asi baba ava vanga vakurova vakadzi vechidiki chikonzero vanga vakura vanga vane makore kuti 73 years zokuberekwa asi pavazofa pekupedzisira ivo baba ava vanga sisina munhu anga aripo vana vavo chaivo vairamba kuvachengeta vachiti matambudziko atiri kuita aya ndani ndababa asi vazotambudzika kudaro baba vakazorwara mhuri yeZimbabwe rega ndikudze baba vamafiri avakaita vanoratidza kuti ivo vakatofa vakaita 2 days vari vega mumba pasina ari kuziva vanhu vakaziva zvekutora vadhoo kuvhura vachinonzwa mumba makutobuda mweya kuziva kuti mumba mune munhu akafa vadaro vanhu vari parufu pane munhu akasimuka achiti veduweyo paukama mhepo yemunhu afa kunyange maiseka mese inogona kumuka pachivanhu tinochiziva right
kuti vangwana dambudziko nemurume uyu. Munhu kana afa zvakaoma tadita famba tigoziva chakatora hama yedu but vanhu vaitaura mashika kuti kwanzi munotsvagire naiye munhu yakataka kutukwa nevanhu vachinzi munenge maifamba mese nekuti pfungwa dzevanhu dzaiti baba ava ndo yanga iri problem kuvanhu vari kutambudzika ndokuti vaimuka regai vafi vakadaro ende vaiti vanhu vese vakafa ava madzimai avanokwana kuita 4 akakonzereswa naivo yeti mukoma KB aripo ari muhama idzi aipfeka mweya wemunhu uyu aikonzeresa baba vanga sina problem baba Isabel zvikanzi ngative nechokwadi nevanguvana nevazukuru ngative nechokwadi ngatizvitsvakei kuchibva kwatsvaga munhu akauya pamba achinzi izvo anofanira kuti agadzise zvinhu izvi munhu uyu paakauya pamba mukoma kepi zvikanzi tiri kurara mangwana tozoita sei tozoita basa aenda kudoro zoita rombononoka magwa achiyazo mandirozorara vaenda kudaro kudoro ikoko ndokusvika ndokunokonana nemunhu kudoro kwaangari achidzoka pamba ndokuzomwira poison pamba mubatsiri ndokumwira poison pamba achibva afa apo kuti nenzira iyeyi yaifanira vanhu vekutanga madzimai ababa vaya asi haisi hama yepo nenyaya yekuti auzobatsira akabva afa senzira iyoyo zvikanzi toita sei zvikanzi nevamwe vakomanaka nyaya iyi yamhosva munhu afira panapa ngatibatsirane munhu achibva aenda kunovigwa kana iri nyaya mapurisa tinozoita nyaya bati munhu aita sei anovigwa but tisamira hone zvinhu zvakutorwa nevatorwa pano handirire mberi ndokushedza mubatsirwa nomubatsiri handiri kupinda mudzimba dzenyu pane patori nedambudziko garai mumayadhi menyu kana tichite nyaya iyi toda kuitira masango pasina musha wevanhu but uyai nevana venyu kunyanya vane vana malastibhoni magotwe uyai navo pano kana kari kacheche kari kwekupedzisira ngakauye pano kana ari 7 years asi riri gotwe ngariuye pano kana ari iye akaroora riri gotwe kumakwenyu magotwe wese ngauye pano teni ore shiwiri benefu wakachiwemba kimiriki acha tikutukanei saka ndiite sei papaidzai mukoma KB wachibva asvika paye svikanzi basa rakupanga vanhu vandiri kutaura kaita zvinhu zvavareshi vanhu svikanzi mbiri achibva dzasimuka vakuru vaunonzi nyamutsasuri vari ungatimesango ipapo kuchibva kwakwatorwa tsvebo ndokubva yandopiwa umwe mwana ane 7 years ari mwanasikana zvikanzi ini ndanga ndiri mukati mekushanda but handichashandi nokuti ndikashanda inini muchati pane zvandoziva asi mwana wenyu ngaachiita basa ndiye akudzi nhengi sokuti ini mushandiri ndiri bhosho ndobva ndati aiwa inini bhosho ndagara pasi ndakuti bhosho ave uyu but ari mwana wenyu ngaite basa right saka mwana achibva aita basa rakatumwa mwana kutanga kukuchinja mwana ipapo kuti kuti ambiri kuti zvakuitika ipapo kutanga kutenderera vanhu vachiimba achitenderera vachiimba ndokusokuna mwa bamuri ndobva ngoti nechimbo baba yotanga kumakeba kutanga kuita senge munhu ari kuchema kutanga kutaura kuti inini zvinhu zvindakatora mushonga kwakati ndikaita kwakati zvakati ndikataka kuura zvakati wandikataka kudya ndinenge imba iyi kusvika ndaipedza ndini uyu murume akarara pasi nhasi uyu ndini ndamudya kana muchina handiende kuratidza kuti kumba kwangu ndinei zuva ramuruti akafa harisivora akafa munhu ndakatora kare saka muri kuti munhu akatambidzwa tsvimbo nemwana yes vanova baba munini ndo vaikonzera rufu ndo vaikonzera zvikatonze pane dzimwe dzimba dzitori nemazita avakatotora kare pavavhara imba iyi pane imwe imba yavakutanga zvikanzi budisai vakatobudisa bepa ranga riri malisti vana vadiki mino zvacho vatanga vachatanga kutisungwepo vaona kutorwisa munhu zvikanobatsira aiwa imi makatanga kurwisa munhu ndine mapepa ibasa mukarwisa munhu ini ndakuenda kana imi muchiona kuti dambudziko ranga makwanisa kuriona mobva matanga kurova munhu mairegere kukurova munhu nokuti munhu wamaifungira kuti ndiye haasiri akatofawo achitambudzwa vana vakaungana vana vakatanga kuchema vana vaida kurova baba ava vana baba akafa vanove vana vaitiza baba vachitambura vega yes baba vakafa vasina munhu ari kuvabatsira vachiti baba ndivari kutiroya so ndivakasora kuti saka nguva chiteveka muzara wedu muzara akafa achitambura tisingambomupekana mari tichiti ndiye dambudziko iye munhu aripo vakuda kurova muzara zvikanzi mukangodaro chete makanganisa so kutaura kuno kwatiri kuti baba ava vanoita sekunonzi munhu uyoyo ane chirwere chokuvhunduka chekuti kana akagara anogona kungovhunduka ikangoti but paanovhunduka anenge achitaura mazita evamwe vanhu vaya laini yese yakafa iyayi yangaitaura kana kuti dzimwe dziwa akagara anotokazi muri kuona here maiguru ava ari kutaura maiguru mukadzi wemukoma uyoyo akafa uyoyo akafa uyo ndo akataura kuti maiguru asvika pano maiguru ari kunishedza riya kuno kana kuti mukoma ari kunishedza ari kuno saka murume uyo akati mubatsiri akati izvo apa ndangoti tiratidzane kuti tadaka chikamu chipi kana iri nyaya yekuti baba vanoziva kurapwa nezvavo nekuti vane zvavo zvinhu zvakataura zvinhu zvokuti vataura chete asi turusi dzavo nepfuma yavo yese vanayo kumba kwavo saka mubatsiri akangoti munhu aikonzera rufu mumusha muazikano
zvikanzi apa patiri panapa ndipe mufi taonesana izvi asi imi mukana mutira kuti isusu tibatsire pamusoro pemurume anotanga magara pasi imi moti toda kuti zvinhu zvobvisa saka vakomana vese vagara pasi zvikanzizvo hakuna kwatinoenda kana mabasa atisi kudzokera zviso zvinofanira kuti zvibude ende baba vakanzizvo vanofanira kuti vamboita mazuva nekuti pavari kuzvinozvi vandesinginonzi munhu akuda usingarupenga zvikanzi achaita right kana aita right anofanira kutaura ega opupura ega kuti kana kumapurisa anosiyana kuti ndatendera vanhu kuti vapinde mumba mangu vabvise zviripo ndo patinotenda kupinda mumba imomo saka bamudiki ndiwo akakonzera zvakare rufu rwomubatsiri ndiwo akakonzera rufu rwomubatsiri zoti mubatsiri iye zvakare pane zvimwe zvakatoitika zvekutoti hembe dzemubatsiri dzavanopfeka uri pabasa chaidze dzakatombobuda moto hai ndekupuku makuti ya kwakaipa twanzi na Clara Tomu mwana wa mambo